Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Akanzwa vakachinzi yokwajavheni mimi ava vakachena ava asi yokwajavheni ava vakatendeuka handiti mwana makamuradzika zvakanaka chii changa chakunetsa futi nhai sekuru yemuzukuru nekuzochinya magoposti kwepolisi arandinayo. Okay, all right. Yeah, no, chipini wafuti ndobva yazotsika ndozoti palast minute handiti tinotenda reka tidze kuna sekuru Javin. Sekuru takanzwa vakachinzi muchinzi nemhuri yekwenyu hamufanira kunge muchibatirana nemhuri yekwaMushonga. Inini ndakangozvipikisa hangu mwana mangu nekuti wandainatsire mini muzukuru wangu akandishaikira handina chitima chandaita naye ende handina pandakambomunyengedza parudo rwangu rwandaimupa inini saka hazvaigona kuti ndimiswe nomwe munhu ane chekuita kana kuti ada kundipesanisa parudo rwandaipa muzukuru wangu panguva yanga andisiya ndonguva yandaifanira kumuzadzisira rudo rwandaifungidzira kuti pamwe ndingakure naye kana ndichazoiti ichiwo naye saka ndaita sakwandabva naye nepandasvika manje kuti pandasvika pakapa ndobe kuchiguma pandofanira kumuratidza rudo rwangu asi ndakazotiwo ndichibva kuno musi wandabva kunoko ndakandosangana netsauna kumbare ndatosvika kumbare panzvimbo yandotambira hangu ndandichiburuka kukomba vachiti asi zvatikunoradzika mwana mangwana handitika mari dzangu dzadzina zoti chikito pakugadzisa kwandaida kugadzisa ndiri muna wangu ane chikwereti kumagaba ndikandiburukira mumagaba ndinotora mari yangu ndakamwanasa vakatovhara musika ndakuenda kumba kwake ndanosvika pamba pake ndosangana mukomana wokuziva bcause ndaida kumufonera mufoni wangu sina airtime ndakabata foni yangu nedola munhu yanga akadhakwa atoti zvamaichimbotiita kudhara zviya zviya nhasi akumbokutorera ndakakuda chii pandiri handikuda foni kana donosadza unondibadaiyo ndikwanire munhu aito ari serious but ndotomuziva ndototanga tondorova chibakira ndarova chibakira 2 ndisati ndadzosera ndinoti munhu atori serious ike chandatomudzosera mukumudzosera ndakakutsira mwana wanhu mukwana kuita 5 ndotsaona ndakasangana naye foni wakana uzitora zva foni havana kutongoti unosadza zvaunoda kundipa ipapa dhora kana kuti foni iyo munhu utoziva asanga akadhakwa ndoona kuti iwe ndingandiita zvandoda kuita ndotenga airtime ndotodzira foni yangu anza kuda kuita nayo ndotanga tondora chibakira ndakava chibakira 2 sati ndadzosera saka nana amai kana kuti nehanzvadzi yenyu makazombotaura mese here pamapabva kuno vakataura neni pafoni vachiti hanzvadzi yavo handi mama ati vagodzoka kunobva vangada kubatana nehanzvadzi yavo handiti sekuru agalasi gondomba mavo vari kumadosi kuchirvo saka sekuru aga vacho inini handazati vanga vamunomwe here kana kuti vanga vakupi but vakatozongondisendiro namba veipa apo vachida kundifeya because sekuru aga vakatoti vabuda pachino kuti tomboti zvafamba kwaJavin wada kuti sekuru anotsika kuti chi kumusha kwamai kwarushwari nokuti ndotone mamwe gurupu randakatonzi nana mainini handadza namaika tiri fomi ndati zvinonetsa kuti ndiri fomi yezvino nokuti hauziva ari kurubandikochi rwakashata neakakwanaka because pamwe ndichiri kufewa nokuti seipapapa padare ratabva kumashure ndaifamba nahanzva dzangu dzakanaka pandainoziva kuti zvatabatawo zvimwe ndainotengeswa ndirini unoziva kuti pane vana vandafamba navo handitika panaenda une rweseri kuna vabereki saka kune kutoneyo kumusha kwaamai vari kutodotsi sekuru mumushachi kuti tomboti kwaJavin zvapera unotsika chi kwanarushwayo kwacho ko baba havana zvavati vataurawo baba indengonzwa mahungahunga ekufona tiri parufu kuti mapasitejipi hakuna zvinoitika varipo ndanani asi nini pafoni yangu anambozirwa ndifonerawo vari kungonzwa kuti baba vafona taunzwa kuti vana vapikisa zvataurwa namai ndevapi ndinorido ndakatoono vana anenge ari kurutivi rwamai nababa nyongo mumwe achizokuhwandira kuda kuti anga ari apa hapo but unoona kuti kupa last pamuzukuru wedu moda kuteerera munhu ambonzi sofa asiri kudiwa hake ndimanyoni namai nezvikodzero zvakati ndimwe matototi akutotowo kuna mai iko
handiti nokuti ndiri mota takapinda nayo kombi funeral police yaiti pane 2 vanzi mapapi because charaita ndiziva kuti ari kutaura nababa. Halo baba, mapapi tapakati wotobvunza kuti kuno kunonzi kwani tiri kupi mapapi vachitaura. Nemusi watakazosimuka kuenda kunoradzika muzukuru indakapuwa mota neshamwari anditika kuti apotsvaga dhizero enda nekarori otakura vanhu. Ndakaputsa maaccident panhu paviri pari panapa ininika ndaitoupdatwa kuti pakati panzvimbo yakati unofanira kuita tsaona. Saka ndakanga ndine hanzvadzi ava vanonzi hanzvadzi pamutuko tite Masivana taifambira nedu kuti muona zvataini ndiri kumberi nemisoko ini nongo ndichityaira tese tinofema babuti handitika ngatigonei kutaura nevekwedu bhozi rwendo rwandinarwo rwukauri ruda vakashinga. Alright. Saka ava vekwarushwaya hazviti kuti vatange vauya kudare kwasekuru uzotangira kuno uchitaura navana sekuru avo. Ndaitoti ndikawana nguva yekunazotaura nehanzvadzi dzana amai vana hanzvadzi dzana amai nana mai nini ndo vati vasimudza musoro vegeneration yandakakura nawo ini vachinatsoona zvakatanga zvichiitika pamusha wavo patakakurira pambuya nekubuda kwazvaita izvi vatone matambudziko avo atorimo anenge achitogona ngotiti. Saka ndakaona kuti ndizviise apa ndizvisanganise panguva yakadai so panonetsi regai ndibotanga ndapedza chi nanashuma kana ndizodzoka futi nekwarushwaya ndodzoka nevekwarushwaya handitika dzanga dzingori mupfungwa dzangu rega tinzwe kuna sekuru kuti sekuru muri kunzwa update iri kubva kumhuri kwaJavhen muri yekwaMushonga. Ya vanhu vari kutaura zvakawanda kuti sekuru munonyatsa kuita chaizvo chaizvo but aiwa haisi nyaya isusu todatendera mberi nebasa ndofunga ndagara chivafonera vanhu kuti mapapi saka pakavaradzika mwana saka takutotarisira kuti tichironga zvokuenda mamwe mabasa ese ndikatosiya kana kwa ndichienda kumusha kwana Manyoni tikabvise zvinhu zvakauraya muzukuru wedu ndo mashoko angu ende basa tokuendera mberi hatisimbomira hatisi kumashure basa tokuendera mberi. Saka mubvunzo wangu kuti panosvikika sei ivo aManyoni vachiti zvokusvikika haisi nyaya obviously nyaya iyi yakatobuda yakatotekeshera kuramba fa wakatoramba bhozi zvauda zvinhu zvingoparadzwa sezvo hamuna munhu akabatwa anobvisa bhachi padare ka semunhu mukuru anongotsika but sikubekisenda hatisi kumira kuita gopesenda kuchiona vanhu vakawanda ndanza pavhidha tikapa muzukuru gopekisenda yekusura yandonzana kutonzisekuru ipa yaManyoni gopekisenda yekusura rekatiite saizvozvo wanatsa kuona tisekuru asure vanhu vakutsikana handiti. Alright. Pane ada zvaada kuwedzerere kuna sekuru muri waMushonga. Ini ndiripo hangu semwana waManyoni. Pane zviri kuitwa naamai vangu zvezvo vari kuti pamwe ndakafurira nehama dzavo. Ini kana vachizonzwa vhidhiyo iri ndinoti kuna aManyoni hapana akandifurira kuti ndizive kuti vakabata izvi neizvi. Ndakazvifambira ndega kuti ndizoziva kuti ndozvavari. Anzi akanonetsana nemukoma wavo nezuva aifamba neni wacho achibatsirana neni pamatambudziko angu akunasha. Saka vakanomukonfront achida kumurova ivo wandipesanisa nevana vangu hapana kana mwana achandida wakavaudza masi zvakawanda pamusoro pangu but handina kana akandiudza ini ndakazvifambira ndega ndikazviziva zvavari. Ndezvipiko zvavanoti makawakaudzwa? Aina ndachandakaudzwa naamai vangu handiri kunyepa. Ini ana mama ndaingovakumbira ndibatsireiwo kutakura mwana nemota because kuna shanga asisatakurike nemapublic transport aitodawo mota dzokuti unobva naye pagedhi achiyachisiwa mumba. Saka ipapo pakudaro pakubatsirwa kwandaita namama ndopaiti pamwe ndaifurirwa nekufuririka handina chandakafurira indaifamba ndega nekutsvaga rubatsiro pamwana wangu. Saka vasamakawo hama dzavo kuti hanzi akafurirwa pavamake inini bozi ndindakaziva chokwadi. Ndinoda kubvunza ipapo ungataura kuti kunhamba kungani kwawakaenda iwe
uchibata amanyu nemai vako nambuya yako iwe? Pana papeji 56. Pana papeji 56. Uchizoya kwandiri inini kuti ndozvirikubata amai nambuya, pane here mumwe munhu akanga akufurira kuti gokufamba kwako iwe? Hapana, handina kana munhu akandifura. Ndangofamba naamai vangu vakagara pa kwese kwandaenda ndaifamba naamai vangu. Handina mumwe munhu wandatadza kubata. Kana mbuya Javhina ndiri kunyepa pandakafamba hangu mbuya Javhina handina mvura ndakavabata, but manyu ndo andangosvika chimbosvika chibatwa. Mai vako vanonzi Bhiya iwewe, vanoita izvi neizvi neizvi, ndo varwarisa mwana kutanga apa neapa neapa. Saka vasamake vanhu, ngavamake inini. Ndevapa mai vakanetsana navo, mai Shumba. Mai Shumba hanzi vakavaendera nesu. Patoti vachitopinda mutauni vachitonditi mai vako vaida kutorowa nesu. Chinzi hanzi Mai Shumba mainekaira chaizvo parufuro rwakunashe manipesanisa nemwana wangu. Apa kurufu Mai Shumba vana kuenda parenza nzi kumusha makatoenda imi mainekaira chaizvo vachida kutorowa. Hanzi vakatozobatwa naapostol vapanokwa rumba imomo zvanzi aiwa muroveka mwana hanzi andipesanisa nevana vangu masi achada kana kundiona ivhi namandila wacho. Saka aiyo kana asi amanhu vange ndikuinga inini because uyu kuna asati afa ndakatanga kupengera kamwana kake kamukomana achivhura kandini kutoti hame dzimwe dzangu dzise dzizoshunura mwana arwara ndati marwarira kuita mwana uyo ndotaura kuti hakuna muhuro uri kubva pana mai yake. Ndatofonera baba vacho vavazomutora kudzongobva futi musha kumwe chete. Ndati baba mwana ndatotsvaga namba dzemukosha wangu navamwe sisi vangu vakuru ndikati yoite action because zvikuitika apa ndozviziva ndezvekumhuri medu. Saka ina handina chandinotya ndoti sekuru ngavapedzise basa ravo vangondiratidza ndinyatsozvionera zveshuwa ndinyatsozaza mashoko evanhu vaindiudza kuti amai vako nechekubata pana kunashe vafe kana vachifa ngavafe kana vachiita zvanga zvakaita kunashe vongotakura musengo wangu nemwana wangu handidzorere tsvimbo noti arunyora mastatus achindibhraibha ndinokuda mwanangu wati ngavangoite sezvanga zvakaita kunashe kana varivo tinyatsopruvha zveshuwa media yese nevanhu vese vari kuona kunzoko bhozi ari kunzi vakangwarisa mai ava zvavaita vachiramba munomuka tada kuti tipruvhe mhuri yeZimbabwe kuti manyona nechekuita pana kunashe. Kuramba hake angade kuramba nekuti ina akatanga kuona huro hwehanzvadzi yangu ndini 15 break panatotaura kuti vakamboya pakandiri pamwe tane 4 years tisina kuonana. Ndozati inini ndakatozvitanga kuzvikuhwa kuhope kuti akaberekeswa zvaaberekeswa naamai. Ndinotaurira sekuru vandaishanda navo kuti sekuru hatadzameka vakangozviramira ndani kungotairi kuti iyanhadzamai yangu iyo akunanga asisa wangu handitika pakauya futi handadzi yangu saka aida kuona kuti zvine hamina chaida kupurwa because ndandavaudza asati auya asina kumbofona nepane hanzvadzi yangu ichauya panapa but handisi kuda munhu anouya kuti kwandini ndichiverenga mabhuku ndakarara but after 2 hours ndatozoona akanzi iyi hanzvadzi yako yakarara saka ndinakatotanga kumutomunanga uruyi pandaimujekesera ndati kozvauri kuitiswa kaiwe ndikuzviziva kana pamwana wangu andi kutaura last ball wakapesa kuti jamuka ndakatopazera kuti tajamuka kana vatonditi anzi upire mwana azere politics ndati hazvinei nezvepolitics ndezvemusha mene hazvinei nezvepolitics mwakatopinda mumusika ndikutomwanzi babata jamuka. Taurai pamusoro pana mashoko ari kubuda ari kutanzwa amanyoni vari kuti bhozho nda kutomutandavarisa anototandavara ndakutomuuraya nasekuru Kanhengo ndo mashoko ari kutaurwa munhu yaari kufarisa aiyo iyo kana kuri kubuda zvo handizvirambe because mbiri ndoizati akabva kuna mbuya yangu kuri sekunharira mbuya yangu akakuti unopa vata zvisho unopa vata saka ndizozivawo simba raanenge achitembawo ndere kuno kuna sekuru rakamira sei because sevane handadzi dzavo zvoda kutoona kuti pavaitomboitawo matare pane maprofita aitofa pamba maprofita aitofa pamba anonziserina dhango ndonziserina dhango unopa vata manje kuno kwaita mwana mudiki hanzi akatenga fishi yakasvika panapa dei ratenda kumusha ewe patabva kunoko hanzi vachiti haazofani kunashe kufamba vakafamba azofa wani enge yebhozho ngura ita kuti mwana wangu azoenda kwaende kukuda kumuwarira vese nasekuru Kanhengo vana zvanondita hanzi vakafonera baba vavo zvichinzikana neraini zvakanzi baba
vana chamuitei vanza mwana mudiki havana zvavanotita hanzi havana zvavanotita baba vaita vana vadiki odhi yacho yange itoripo inamainini vangu vamwe vakakandinzisa kunamusika ndizozvakachitamuvaita vana vadiki nengo vabofu hanzi havana vadiki baba tichaona kuti nene nguru ndiana saka sekuitaimanyoni namaikumusha kweshakuanochema nenye mwana tishuoshuo munhu angaitudzira zvokuti zvakaitwa namai vekwamba kuvabloga kuti panapa musabate maoko ende vachifosa kuti ndoda kuenda kumusha isu tiri kutoblema kumusha vanhu makaregerei kuti vauye dai vakauya vakangosara kuno vari mapfupa tikati manje hatisuda violence ini hangu tindikatozoita violence musuva vauyewo nehanzanzi yangu bcause inini zvese zvavanenge da kuita kana vada kundipedza simba ndezaba ndaizviblog handitika hanzanzi yangu chimbaida kuti challenge hanzokundabvisa pamwana wandati panapa pada kuitwa zvipeaceful handitika imi mune zvikonzero zvezvamunhu musasvike panapa hanza undiudzire pamwana wangu ndandogota undiudzire pamwana wangu iwe nezvikonzero pamwana wako ndipo ndakamurova chimbaenda kumapurisa mapurisa kuna angosvika ndakuramba nyaya already zvazvakuzikana mapurisa akatoramba nyaya tanokuvarova handina kuvarova asiokuvarova mapurisa nakusoramba ende amai ndokwavangotanga kusvikira futi vachidanzi tikurambidzwa kubatwa maoko kuti tibate maoko soso saka tikukumbirawo permission kumapurisa saka asvika nepermission kumapurisa nokuti vano zvavaida kuti vavhiringidze kufamba kwebhoti zvikanzi vakabheja zvikanzi chero tisiri kuenda hamusi kumba kusvika mota dziri kupeuka mota yechitiri ndatakamboreka buda asi dzimwe dzese dzakafamba inini ndichitonzwa kuri kuhupe neari mazwi ndaifanira kutsika mukwasha zukuru wamwe muri mukuimba mukufara mukudii pandakatoziva kuti aiwa pane zvandiri kuzwa nezvandiri kuona ndikatarira masana ndikati kana ndichi rodhi inei handisai ndakambokusvika but kandakanzoona kuti pane mazwi andiri kuzwa nezvandiri kuoneswa ndofanira kuwana pamberi apa paine bhazi regreen wanyamwina kange ndadarike kunoziva kuti miedzi kwese kwandakuenda kuchaitika makariona bhazi iri ndikatoroona aizonzo vasekuru vachiti munofanira kuzoya muzopinda dare iroro zvigadziriswe kuti aiwa basa richavhurika kumba kumusha kweimini kwana javin tichakushanda kumusha kwamai avo futi tichakushanda ende hama dzavo dzikuti waziva kuti vanhu avaroya ende makomedzero pasocial media akanaka bhosi zvinopa kuti nini ndiite manyemwe kuti ndiratidze vanhu saka vakanzi sekuru makangotambisa munhu vamwe izvomwe pane chataita pamidha kuti sekuru ingosurisaika manyoni wacho angosurawo zviendere mberi hande manoa saka tomusurisaika futi manyoni wacho nematombosta nhasi aiwa manyoni ndiada kuaiwa vanoenda vanoziva saka rega tiite zvatoda tiite then mangwana munofanira kudzoka panapa kusena tiona kuti manyoni angauye sei chekutanga manje kuti basa redu zvakanaka manje ndakati vambudzi makamera timunhu asecurity wati sekuru vakakuudzai kuti chiva kunasha sekuru vekubereka mai vangu vakati tisaende nemwana kumba kugrenview kuna mai vangu vakati bheta uende kuna namai usarudza pana namai vese vamwe vasiri apa uone kwekuenda nemwana wako inini saiwa akandisunungirira kwandakaona kwakasununga ndakabva ndanogara kumba kwamama but mama vandira kuvaudza mama nechitiko chaita baba vangu vafe baba vangu mashaikira vakaita kumba uko zvichiri kundibata kuti ndiende nekondisheni nemwana ndikwanise kuzopepa mwana wangu zvakanaka ndombogara kuno zvemazuva ndozodzokera chii kuna mama havana tongoziva chikonzero chokuti ndakaudzwa nasekuru ndisadzokera kubva kwemunin'ina wamwe wavo ngati sekuru vakataura tiri tese nemurume wangu vakatotidedza gongo vasipa vakati usadzokera kumba kwamai vako hauna kubvunza chikonzero vakati ndakati nesekuru ndichakudza pari zvino wakabatikana neurwere vakati zvioni nekuti ndokurubva urwere hwemwana but vakazvizhinji ndichakuudza kana mwana apora inoda kupora dakuziva ini chakadinetsa vakati zvioni urwere huri kubva kune masawira amai vangu
aufuchi amai vangu ino vanogara kumusha umondo ravanasawira kuglenview. Bueno. Inini ndinamai vacho vari kutaura. Bueno. Kana tine chekuita sekuru kana ndichiziva kuti ini ndinongoritaura iva vese varipo. Zvifungurwa. Bueno. Kana ndakachena mondichenurawo. Paribe yoda kata chindu denda ramo kana kana chombo. Wakataka kuuya denda katokubata muno mudari mangu. Dai sekuru. Ndinokumbira kubvunza handiti kana. Baba akunashe. Pawakapedzera kufedza tinokanonzi chii? Ukaenda Featherstone kwatikazotengeswa ichi. Featherstone isekuru. Ndakanzi sekuru. Sekuru. Featherstone ndakanzi mwanangu hondo yako wapuwa mari nani mari yao yana. Ndapuwa nhambe yangu. Zvikanzi munhu yeye anditera akandidzipa usiku. Mandavhurwa dombo. Dombo zvakadzisa mari apo. Zvakadzisa mari pasi pedombo. Mandaisa mari pasi pedombo. Zvakanzi miko dzanzaiswa pamari iyo dzaita se dzafumuka. Ndozvandakaudza Featherstone. Ndakati zvino zvanzi haungosingafari kuenda nemushonga wekupi kwauri kuenda nawo ikoko. Waifara kuenda kumusha kwenyu. Mwana chakurapo mu? Mazvidza zvataura mukwasha mwaku. Asizvo zvakwasha vanhu. Azvitaurika mai vangu. Ini ndikuda. Mwana akandudza. Ndikuda zvakawanda. Akakuza. Mwana wangu akandudza. Vana vakushanda nekuti pamukuti. Baba akunati ndiudze zvakwasondudza kuGlenview. Iwe nyamati bombo kuna paya kuna ngurungu ya bombo. Ndiudze zvakwasondudza kuGlenview. Mwana wangu akaenda kuFeatherstone akandudza nyaya iyoyi. Kuti ndasvika zvikanzi mari yewe nayo usapinde nayo muyati. Ise pasapa. Yakarara iri pasi pedombo mari iyoyo. Akandudza mwana wangu. Ndadzipwa dare rako rihombe uyu. Maziva kurwara kwemwana womuzukuru wangu iyeyo. Ashaya uyu. Oh, naimai kunashe. Asati amai mirai baba sekuru. Amai kunashe asati vapindura zvataurwa nemukwati zvanzi takakuvanzai. Ndinoka ndikuda kuziva kuti vakandivanda vachinipera vabereki vavo here. Vabereki vavo vati ndakaudzwa chokwadi. Aiwa, ine kwandiri. Vakasvika chipisa vabereki vavo handiti. Vakunashe kwandiri. Akasvika chipisa vari vabereki vake. Handiti. Ini ndakasvika ndichipisa vabereki vangu because ndasikadi kuramba ndichivananga. Bueno. Ndandanzwa ndikuvananga. Ndakandudza chokwadi takamai vako but takazoenda kuna mama newe kuti akatinda lambe yakunashe. Muri kuzvona. Mai kunashe. Ndipapi pamakafamba imimi mukanzwa kuti mai vako vakaenda kumanjaro wedu. Takaenda one kwamakunonzi mazoro madhasi. Takasimdzwa pachaunga sekuru. Zvikafumurwa zvese. Kozoti kuLion Park. Kwa Major. Kwa Prophet Major. Tinzi kudaroni kwakatorwei. Handiti zvangodzinanga yakaendwa namai vako. Akaenda kuDarwin. Handiti zvokwakashandiswa pamwana wako paDarwin. Akabva kuDarwin. Asi vashanda nekuyeba muno handiti. Tisashanda nekuda kuipisa muno. Imakaenda here kuDarwin. Iwe yomtsana Nyamara. Mwana afuna ngaikwe. Ndapata chokwadi munesakanga Iwe. Chitera nani? Pochani wewe. Wewe ndione milandu kufana kusunungura. Saka unozoziva kuti kunyepa sei iwe uchisingazivi kuti unumururi. Iwe ndakubvunza ndakubvunza. Lenza uyu mani wako? Uyu ndani wako? Uyu pomwe? Uyu pomwe? Uyu pomwe? Vari paneki pacho. Uyu pomwe? Uyu pomwe? Saka lenza. Pesa. Akuwende wewe basi. Akukuenda. Mandangodziya akatopindwe pamanje. Ndakutopindwe basi. Ndikubvunza kuti wenza kuwenga. Vesa kukuvenga here mzukuru. Saka wenza iwe uri bwino manje. Yo kwako right. Ndikubvunza mvundo Ndikubvunza mvundo wacho. ukanena chokwadi. Munovavengerekwa. Iwe usodobwera pasi. Iwe usodobwera pasi. Pane zvinandamboti ndonga zvaane 10 years kana Nyamara Iwe iwe kakamumwata uyu. zvaitika panzvadzi yangu hanzvadzi yangu ndinoida iyi handitomuvengi handitika nekuti isati ane mweya waanoshandiswa ngati ndiine kandini yanga ndaibika isadzi ndiina sekuru andaishanda nawo ipapo ino hanzvadzi yamai
ndakati ndarota nzadzi yangu iyi yauya handiti pabasa pangu but kuuya kwaari kuita pabasa pangu apa auya aine kuremedzwa ndoda kuti aonana nemawekazi chete inini handisida kuti aone uso hwangu nekuti ane kuremedzwa kwaaita ati kumusha ndava ndanorara kuseri kwandaiverengera pangu inini kandini ichirandwa nevasikana but sekuru the very day iroro vakabva vatouya kuenza hanzadzi yako iyi yakararawo but akazvirota the very day rodakumbondijekesoro ipapo vakamuvenga wakamurota because wakamuvenga kuti nyamara iwo levambuti ulibe hauna chekutaura pane zvandakatongotaurawo zvakamboiti kuupandiri ndatoziva kuti zvakafamba sekanati ndakati ndizvokuma 15 years kana kuma-less than ndakaenda kumunda kuchirimwa yanga yanguva yekuti chibage changu chakumunda ndatora chibage chaku ndakasvodogora chibage so ndadya chibage chocho chiri chimbishi handizive kuti papakamiro asi sister yangu hapane kuzotaura kwavangambozoita kuti zvava zviri nekushandiswa pakati nevabereki nasina kuti kubata mukati kwedare iwe ubomwe relatives zvinoziva kuti chimwe antu zinisati mataura torai mukana uno semukana wekusunungurwa mune matambudziko amakusangana nawo ngatitorei kunashe sehiro sekuti vanga vaita sekuru vake kuti upenyu hwake ndowanzi iwewe wakufira kuti vamwe vese vaitese vasunungurwa mazina ndataura kunashe aimira 72 hours asingarara asingaitise saka ngatitoreika ushingi hwakunashe kuti kunashe wafira zviripo kana takuzotaura muna December relative mtsana ushereketwa wacho unomusha kubata kumwana musikana ndaikumbira kuti muzvibvisise kuti simungu iwewo ndizvo zvimwe chete nahangu handina zvizhinji zviri kutaurika asi nyaya iripo ndeyekuti mutibatsire mhepo ibude mumusha iwewo hatongochema kuti sununguro pamhepo dzakadai dzibvewo mumusha tiwanewo kuita chinooneka mukati mekurarama kwedu iwewo sekutongoti kana pane akapfudza kasekuru ndangofa zvake iwewo musikana ndisununguru ndozvatikutaurawo sekuru kuti akabata pane mwana wangu kunasha kana akabata pana kunasha ane ruoko pamwana wangu ari pasapa sekuru ndotiona chekuita naye handisina sori handisati munhu aitwe free sekuru bosiriro dana ndapiwa muupenyu zvisingapera karabhika sekuru kasvingotera muridzi wazvo relative ndine mutauro kwandinako sekuru bwino ndofunga ndakambogara pamurume 6 days andi mimba idarike 3 months ikangoita mimba 3 months yobva yakoita mimba 3 months obva pamurume pacho handigare ndagara apa ndasina dzimainingi nhasi apa ndadzimainingi saka ndisikuzotiiusezaria iwewo musikana inini sekuru nyaya yangu ndeyekuti kana paine akabata munhu nezvinhu zvake bwino nekuti isusu tatambura tinongogara dzimba dzichiparara kungofirwa taneta hatingana chichinhu chati kumboita mupenyu chinobatika not a problem iwe musikana iwewe une mipati fana kupindurana mafana mawiri iwewe neni muzukuru wangu tiri 2 ufana kupindurana wapesesa ufuna kubvunza mubvunzo mmosi zakubvunza mubvunzo mumwe chete iwewe ndo profesori ndo ticha wapesesa ticha kukuza kuti izvi zviro zvakuti ochita makani unzisikatani ticha ari kuti iwe ite zvinhu zvakamira zvakati iwe wobva waitawo nharo zvinofamba here zvinhu zvacho asi ndinoda kuti ndinge ndine kuziva kuti ndikukuudza kankaneni kwaenda chokeraka ndikukuudza nawo yako chinduzambeyo iwe umasho waigadziramo nkani ya machira ya mzimu waigadzira chani chii chawaigadzira pamanhawe emudzimu ndofunga ipapo mava kutondiremedza kuti chicha ndaigadzira kana ngaudati muchabvunza uyu mabvunzo uyu nokuti tizvinhu chaaakuita ndega zvinhu izvi aitorwarawo bwino relative handisi kuti ukumbira
Ndakambira. Leva. Chine nharo wachiona kudhaya. Musati chine nharo. Uyu maisha kugona popana. Hanzvadzi yangu nemunin'ina wangu pamushapedi isusu uyu muhanzvadzi yangu akamboona gudo asi area yatinogara isusu ndokunowanika makuru hakuna kuona gudo mugadheni ndibva renda pasitendi pangu ndibva radhisapira. Uyu futi muteedzano wangu pane imwe ishe yakamboitika mumba make achidya sadza handitika akawana mundiro make akudya sadza neburu. Burwa achidya sadza nemupurwa mumba mukicheni make. Ichokwadi icho ani mukoma wenyu. Oya atitika kuti wakunyeperera bhozi makavengana. Ndakatoaudzese tani izvo zvandazodaro manje ndazoti mangwana ndichirima ndandobva ndafumira futi buru wariya ndobva ndariuraya ndobva ndanorisa pawaya ndarisa pawaya pane vanhu ndakanga ndada kuchiratidza kuti vamune mupuru wandauraya ndaisa pawaya paya ndobva ndaushaya ndichitaka kuti inini ndizive mumusha medu mune zvakaipa. Munin'ina wangu akatanga kuita dambudziro rekushaya mbereko bwino ndobva ndakatanga kubatana nemunin'ina wangu autamboma nguva yandagara nemukadzi yareba handitika asi ndikumboenda kumadhokta handitika ndonzwa hapana chakashata pandiri aiti akaenda kumuprofita mai vedia vaitoti ihuguru zvinura mazai uchaneta vakatiti kana mafamba maneta muzondudza mai vedia achita makani ari kuita nharo dzei pane zvandikutaura kwenyu kwenyu aseveri muri kuita nharo dzei kuseti kwerutsika kunzi iwo wakapuwa mhepo ukuidhife ndofunga ndabvira kare kutaura handiti kuti ndinenge ndakapuwa mhepo ndisanauya ndibatsirwe saka chiveekuperekeswa here sekuru ari kukujekesera dambudziko rese raakatakura rasvika apa nhasi ramba kunaauda timenye gobe kusenda uchita makani iwo ndoti ndikurova gobe kusenda ndikuudza kuti inokukuwadza asi dambudziko rese ramba kuna amai vako saka iwo uri kutsigira vabereki vacho ukada kuona kuti ukutsigira mai vako teerera mbomira izwa muzukuru hapana moza nepanapa tingaiti hedu makakavadzana vana vese kwaitari vanoziva kuti vabereki kuti vanoshereketa hakuna mumba medu isusu tikatanga kubvudza dzadzi yangu mukuru taigona kuti pamukicheni paine buri handitika waigona kuwana mwana vangobuda usiku kana kunze mumba mapinda imbwa yadya chimbutai tutasa pani yasulu chilindi chepani imbwa yakasimudza handitika but wayana chingwa chese chakadyiwa chese. ini cheche vakatombonditi iwewe nabhigi anokurotesai hope ndiani ndikatowapinda ndikati handimbozivawo ndikanzi iwe nabhigi vananhu anokurotesai hope saka ini zvaingondinetsa kuti sei vakabvunza mubvunzewo asi munhu woyo difenda mune mudai bona seiwo sisi vangu avakataura chinonzi chokwadi sekuru sisi vangu havasi kuda makaita zvamakaita izvo kuti vagutsikana pamwe kutomboti akaita muchitoti ari ndozvavari kudaka kutotaura makagara zvamuri havasi kutombogutsikana abwino notati nemazirana emeshi sekuru ndo mashandiro avo dambudziko rauri kuita iwewe dambudziko rauri kuita muzukuraanokuisa glasi sekuru dambudziko rauri kuita kuziva kuti ndei sekuru munomo wataura vakati dambudziko rese riri kuitika handiti rabva kuna amai vako richiuya pauri iwewe zimuri rakushanda ndobva manopembedza shave renjuzu riyachachikwambo chakushanda chinewe ndo zvakutaurira sekuru asi wo wadzoka ukataura kuti uti mama uyai kuno kune dambudziko riri kutasangana naro rakadai asi romataurira okuita wabva wati sekuru ari pano vari kuti imimi nenini tisu tine dambudziko tisu tikuroya kuti ibva waonati vajekesera handikukoma ndozvamanitaura ko imimi mega orit vanzvadzi imimi vanzvadzi pazvese zvataurwa nasekuru zvese zvataurwa zvikuitwa mudare zvavabereki venyu nezvitaurwa nehanzvadzi yenyu chimbopaiwo dare way forward zvamuda kuti zviitike imbomirai mwana wamanyoni vambotungamirira dare rinei inini ndiri kuti sekuru pazvese zvikuitika zvipagirandi zvanditi
ngafumuke zvikude pachena handitiri chandikuramba ii iri moti handirwadziwo nekubereka kwanenge tiona ini madzi dzakagara pedzi handirwadziwe handina moyo unorwadza moyo uroi manje auhwadzi unorwadza masikati kusvikauya muterera zvazvizvo kana uchita nharo kuna kuti unoziva kwata uzive nharo dzinoudza kuti unoziva kana usingazive usaite nharo bhozi usadhifende chinhu chakaipa nenharo woda kuchenetserwa chinhu chakanaka nezisiri nharo bvunzai tsana bvunzai tinemwe muningi asipo panapa pakauya hiri ari mumusika handitika akavhura chikwama chenu imi mukati anga achida kuba chaakaona muchikwama chenyu chii mvudzi wake aiwa andira kuziva andivari kundibvunza wewe andida kukurangaridza hanzi akaona akaona dzvini mupesi harisi dzvini mupesi handitika akaona rwaivhi handitika but uchiseroti iwa kutaura kuti rwaivhi rwakaona wakati rwaivhi rwa rwakamira sei pindura mira iri kufemini akaona rwaivhi pesi mangu wangu rwaivhi rwaraiswa pesi yakwe wada kupirwa kumari handitika but auda kunoba mari akaona rwaivhi handitika but pawakazono wakuda kutaura kuti rwaivhi rwao rwakamira sei iwo akati ndozvandinoteya mbavha nazvo handitika karabha kerwaivhi but iye akaona rwaivhi runofamba rusiri rwerabha rwakanga rwava kuzoitaura ndizvere toda kuti ungodaira imbo yako ingoidaira ingoikliye ingoidaira wavakangana saka asi kotomboti panambo kutaura pasecurity chikubaziya tokuya kukichen chikubaziya here wangotana 4 years tisina kuonana asi perwaivhi mavakangana asi chandinoziva kumberi kwati kuenda nasekuru kanenge zvichanakidza tikuzvitaura zvadzinoita tine nhau yaida isose mataurira okuitai mukaitarisa inonzi yaeketi izvozvi mukaiona iri kunakidza munhu akasvika pakutiza kubva muno munyika munongoenda nogara kunze asi kachero ukazviramba sei watsika pana kumberi kwati kuenda zvichanakidza pasandodoka wabva nokuti gopi tisenda zveshuwa ikaitwa pana manyoni chimbotaurai zvamunoziva zvamunonoti izvi mukati meupenyu hwenyuka zvine uroi mukati tsano vataura zvavo chimbotaurai zvenyuweni zvamunongofungidzira kuti apa hazvina kumira mushe kwete hwenyu panonoti upenyu hwangu apa ndiri kubatirwa zvinhu apa uyo ataura zvake zvekuti uyo akataura zvemupurwa oimimi aiwa iyo yataurwa iyoyo yataurwa neuyu ndati yenyu yatataida yenyu imimi yamunoti apa zviri kuitika mukati meupenyu hwangu panenge pane uroya ndatanga kuona budoka wanika ini ndakaona mabudoka 2 nemaso angu aya mugadhenimo wandakarona mugadheni anditi patozopera nguva ndobva ndazoona 2 mukicheni ndo pandakazobva pamba achita kunogara muna vanhu ndatobva ini hanzi makuda aite mukicheni ndabika sadza ndakunotora mapleti panzi tichipakurira vanhu vangari pamba vemari chavo ndopandakatosvika mumakudo achitomona sadza saka inini ndo handina kukwanisa tikakumbodzoka pachinhu chimwe chete handiti tikambodzoka pachinhu chimwe chete ana mvunza asunza boka
Bvunzai Maigusi. Unotaura hama. Ndandiri kuda kuti musamunyararidze, mire yatsanangure nyaya yacho. Egudu. Wokuti rakazvakazva kuti chitika sasa. Zofamba sei? Zvakazofamba sei? Aiwa, atopatsanangura. Ya, tinotangoenda pane futi mugotkomba medu. Kwanga wakarorwa kwamurambo. Mumba mako wakaonemba kitchen mamwe nako. Musi wekutanga ndakaona kusaidi kunogara vanhu kune benchi kuchigara vakadzi ndakaona pane rwaivi iroro ndobva rwabviswa. Then after 2 days tichibva kugarden tasiya takiya door takasikuona same position yakanga ine rwaivi ndobva takaona paine mombe asi dhora rakavharwa. Ndobva mombe yazama kurohwa ndobva yaramba yakamira. Pana akazoita plani yesoti payakakandwa soti ndobva yakabuda panze. Ichibuda panze pana akati gedhi rakavharwa ende munovhura gedhi mombe iita sei ibude yakabva yadisappear mombe yakabva yadisappear yabva yati. Then hapana uzombopedza nguva ndobva ndakabva ndadonha ndiri kugadhini ndobva ndazonomuka ndiri pamasoro zvakaitika ipapa handizvisiyi. Saka ndingati zvese zvekutaura sekuru kanen'wanasi zvingava zvinhu zvitsva here kana kuti zvingava zvinhu zviri kuti zvingava zvine kupomera munhu kana kuti zvine kuti ava ndo vakatanga kuuya vakaudza sekuru kanen'wa vakaudza sekuru kanen'wa. Saka nawe ndaiona kuti ikaguma vauya kana vakashinga vachitova rukuya pana achine chekutaura timbovharadarira nhasi. Ndati nemubvunzo wandabvunza ambuya kuku kuti vamwe vese uyo ataura zvake zvekuti zvemombe yanerwa ivi munun'una akataura zvemupurwa mukoma mukataura zvamataura ivo zvavo zvisina gudo mukati zvambotaura chavakati ichi chakaitika mukati meupenyu hwangu chavaine mubvunzo nacho ndechipi? Ini chekungoti kati chingova kadzimba kadzichiparara ndochimwe chandingatobvunzewo nekuti chinyu handitoriwo mumba ndifanira katororwo kanenge afoka 5 asi mumba make tisingagari. Hamuna mbotsvaga megawo semunhu kuti handabuda apa vaka mumbonopfugamawo pamasuo kana kuenda pamatare. Patichitongofamba kainge chikurwa nyaya yevabereki ndiyoyo. Koseyo pomwe chirona abereki kuti mimi nempano mukupatiwa pona kuti asi ucho wabata kudhara wauta ngesekuru kanen'wa ndo watanga kuwabata. Aiwa anti naisekuru amusimati tivafonerere munoza kuti yakutanga yakudzoka bheki kwandiri amusimati ndabva chintu dzambogudo vavachipika nsima iwe aiwa munoona kuti ndakutomafundipatisa iwe maitambo fona abereki vako yavo pano ndafona sei wakudhifenda saka ndochiziva zvipi zvachona zvabura kunditiza ndirege kufona waramba kufona ndakufona makutibeshena. Ndaona sekuru ndaona yanga ine mubvunzo pane ndifunga pane zvada kutaura zviri pamwoyo pake mobva mazo. Pane pandiroda kunyatsochekeserwa pavabereki avo. Superstar yacho ndiani? Ndibaba here ndimachekeserwa sekuru. Alright, ipapo ndofunga ndosaka vati vauye vakuya ngavauye majeki. Sekuru tine mwana azosvika pakushaya kunashe ende dambudziko rakunashe harina kutangira pana kunashe rakatangira pamwana wavo lastborn mukomana firstborn ndo yabuda musikana anditika nemwana womunin'ina wangu ane mwana wokuti mukauya tikachaa naye sekuru madambudziko eayo tinenge tichaabata tichiziva kuti taabata tasvika apa taabata tasvika apa. Mwana wangu achitozvarwa ndikatomupa nickname yekuti tajamuka. Kujamuka kwandaitaura nini kusadya pamabereki vangu nhasi handisunungukuenda pamabereki vangu handigone kudya chikafu pamabereki vangu zvinozivikanwa nevana ava pakuzosvika pakudai sekunzoda kutorambanza nabereki ini ndaitoziva kana zvandaisirwa dzimwe nguva ndaita ndada kutovhumukeni makutanga kunditeketerera chikafu zvaini kana semusi iwo wakanga wauya ambuya vanobva vabereka amai handitika
ndakangondiri pabhendi ndakatasana nesadza rakanga rine nyama yembudzi ndakungekana ndakuvhumuka kuti kutanga riinini kuti ndizeitikafu bwino panankani vabereki ngabwere vabereki ngauya tida kuimaliza tupite kumuitika chose tindi kumukontrolo tichipedza tikuenda kumundo unobvisa zvinhu tine hanzvadzi imwe isipo panapa angoti haasi kuda kuuya ndichitanga kugarisa vana ivavava kuti onai ndairota amai vachiuya ndakuenda nemwana nehanzvadzi yangu kumoskeni handitika but ndakatojeresa kuti mwana iye ada kunorombeswa usaite kuti hanzvadzi dzako dziiti ndakagara pasi nehanzvadzi ndikati ndarota amai havasuita 2 weeks vachauya asi kuuya kuita vada kuenda nemumwe mwana uyu kuti ndatomujekesa haapake panapa kumoskeni asi zvavada kunomuitisa kumoskeni ikoko zvakashata endi pavanouya vanouya nechikafu chavanouya nacho ndokona kutoteswa kuti uona huku idzi dzakaita 4 days 5 days dzakavhariwa but chikafu yadzinenge zichipiwa kunzirashika pano ine handina mati ine handifambi kuti ine handizvikwanise zvokunamata zvokunyepera mwari kuti ndiri mukristu mwana we achavigwa sei nesu tine tiripo here kana kuti ava mirai ava nemuroro wangu vanoenda kunoviga mwana nda kuti mundipinduri sekuru chirege ndichitaurweiniupereka kwandakaita handisvika uyu unoviga mwana wavo handisvika vanonzi vekwajavhini vangu vandakabereka vana vekwajavhini hapana nei kana vachindi havana sekuru avavo vanoenda sekuru umwe ava vese ava vakangoenda ava ndozopedzerana vanoenda iwe zokoza pamwe tirevetibve handi taurai tinzo zokuroze nkhani yakupezerana kuti bwino taurai tinzo mati kuti ingandayati ava vati inganda kuti nini ndichoyanda kuti mwana mugona kuvigweni bwino mwana anovigwa handisika anonoviga mwana handisika saka ikuru iyi mwana wenyoka inyoka ndakukudzai nasi mukunzinzwisisa mwana wenyoka inyoka bwino ole achadidi watani mwana wanyoka mwana chani saka ufiti udochokerapa ubwerapo utufiti mfuna kupindura ndipindure pa iwe uli fiti ufiti uvapasa mwana uyo afiti pomwe kuti iwe unenge wapa uroi mwana anenge amuroi ndidzo kuti mwana wenyoka mwana wenyoka ava vakachena For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.